Usazodaro sha. Ko kana usina kuchena ropa rako, how do I know kuti wakachena? Makadii varume? Ah, Zvinani wena. Ndabatsirawo munhu uyu saka ndamuona uko uko paakarara pazuva uko. Saka ndazobvunzisa nezvake zvikanzi izvo ndinogara kuno. Saka ndabva uko ndichingotongo naye nebhara iri. Saka pa ndikunzwa kunzi izvo hanzi gogo vacho here vanenge vari panapa. Saka ndiye ari kungotaura saka ndozva ndipo chaipo here. Saka mheno kuti muri kumuziva here? Because ini ndiri kungoitira kungoti pakusvika ndiri kusvika naye kunoka chisiri chokwadi. Handizivi because muno macho handimuzivi iye ari kungoti tete ndanzwa nekurasika muno. Unziva here? Asi Mishi. Muzukuru wangu yachiedza. Anonzi Mishi? Eh, muzukuru wangu yachiedza yapo. Oh. Kurwara. Eh, saka kana ari wemunomu ka regai ndikwanise kuti ndione pamwe pacho paari kundidirecta ndoenda nepapi Nenda makadai so. Oh. Ndanzwa nekufamba izvi zviri atingorasika uko saka ndanda kutoora moyo but ndakuti semunhu aita moyo murefu kubatsira kwandaita unongoona kuti munhu wacho ka condition yaari zvinani kuti anga asvika upa hama dzake eh. Saka rega ndisvike ikoko wacho kuti kwaari kugenda kwacho iye anongonongedzera papacho ndikurasika ona ipapa apa ndashupika singaita apa bhara racho ratyoka futi munhu uyu akamboshupa bhara racho ratotyoka zvekutoti ah. ah, munhu akamboshupa uyu bhara racho rabva ratyoka futi yamutarisawo bhara racho rabva yono Rabva ratyoka ubva. Bhara racho rabva ratyoka. Eh, hama matisvika. Eh. Saka tinenge totobatirana. Tinenge totobatirana. Eh, hatitobatirana. Aiwa. Handisogone kufamba. Aiwa, zve usaite nharo zve imi. Ah, toda kuenda nemi kakuhama yenyu. Handisogone kufamba kani dai makondipusha. Aiwa zve. Ah. Yatitobatsirana shamwari. Paine bhara rangu ratyoka handizivi kuti richanamusirwa nani bhara rangu. Handisi kugona kani. Ndozvakapera mujolo, vanyanya kumhanya stereki. Kudzai kuti zvamunoita. Orange rangu raendepi? Iri orange randakutengera iri. Eh, richabhoirisiwa. Ah, maimboshupa. Hazvinoita munopora. Shupa muno muno. Ah, zvisingaiti. Mishi. Ah, ashupa. Oh. Zvisingaiti. Manje nezvawakuya uchipiwa vanhu mabasa manje. Ah, mahwani. Eh? Bhara rangu ini ratyoka. Apa ndopambuya wake. Ndopambuya wake? Mm. Tisvikewo pano. Gara pasi. Tauya nehama yenyu panapa. Eh, ari kunzi Mishi uyu. Mwana ari kunzi Mishi. Gogo. Hemuwana hanzi sisi Mishi wauya. Asi havasi asi vanhu vacho vangoti ndiwo. Makadiko? Pangu makadiwa mwana. Mama. Eh. Ndoda kugara pasi kani. Uyai henyu kune hama yenyu yatauya nayo. Hama yangu? Eh. eh. Yabvepi? Ah, nindamuona kunzira uko, kwandamununga kunzira uko. Akarara ipapo saka ndazonzwa tsitsi. Ndikatora bhara rangu. Heti yangu. Tarise muno ndiye. Saka inini Mishi? Eh eh. Uyu mwana uyu. Eh. Saka ipapa apa ndinongodirectiwa saka bhara rangu razotyoka ndarisira uko. Kunyaperizika kudai mwana uyu. Eh. Papa anga achinditi ndandichishanda. Asi nzvimbo yacho inenge pagrowth point. Nhai Chiedza. Ndimi ishe here? Ndikugera pakatsikira. Aiwa. Itogarira ipapo. Ndimishi here waunoziva pano achifamba pano paumba panapa? Musandikurure. Asi Mishu. Ndiyo. Aiwa, aiwa asi. Ndimishi. Ndiye. Vari kutaura vanhu vari kuti ndiye. Aiwa, imi. Makadii sekuru? Ndipo kadii. Ndiye Mishu. Eh? Ndiyo. Mutarisei sekuru. Kusviba kudai kuti tsva mwana uyu. Kusenderai munhu asiriye. Ndiye. Ndiye uyu. Tarisai mu. oh. Ndiye Mishu. uyu. Ndiyo Mishu. Nhai Mishi. Mishi. Hanzii kudai. Hanzii kudai mwanangu. Eh? Ndarwara. Wanga uchihwara uri kupi kwanga uri? Wanga uri kupi? Andiri kubasa. Saka kubasa kwacho ndokwawauya wadai mwanangu. Waigira vanhu mabasa manje. Muri kumira mese makanditarisa. Aiwa, usachema zve. Vari kutarira zve, Eh? vakuzive zve. Shuwa nhaimi mwana womwana wangu here uyo adai kudai nhaimi abereki. Handiti ndozvandaitaura pano izvi. Makadii mbuya? Eh? Tiripo hedu makadiiwo mwanangu. Ndikurwadziwa. Nei? Nyama dzangu. Nyama dzako ndodziri kurwadza. Wangu. Kubva rini? Inini ndiri kuchema kuti ndabatsira asi tariraiwo bhara rangu zvaraita. Saka ndinoiwanepiko zvino yacho inini yekuti ndibhadharewo bhara. Eh, bhara rangu ratyoka iri. Kubatsira hangu ndandaita mahara. Asi bhara rangu onaiwo ratyoka ndo randinoshandisa kana ndichiita zvekuwaka. Ende ndiro rekuda kutoendawo kubasa. Ndatosiya zvandenge ndichida kuti ndiite naro. Ndikatega ndibatsire muzukuru wenyu. Asi zvino bhara rangu rasvika kutyoka nenzira dzatava tichifamba. Saka ndinoiwana kupi mari yokuti ndigadzirise bhara irori kana kuti ndikupe iwe uende kogadzirisa bhara? Ndinoiwana kupi? Ah, iniwo zvimwe zvose izvo ndinenge ndaitawo mwoyo murefu asi pabhara rangu manje zvinhu hama yenyu ndasvika nayo iyi oi asi bhara rangu manje Bhurangiti rangu. oh bhurangiti rako iri Saka irori ndogumbeze ranga uchifuga Mishi. ndoranga ari kufuka ipapa Vanondipa zvinhu zvangu zvose. Vanhu vacho kupi? Mishi unodarirei kudaro Mishi mwanangu? Handina kubva pano ndichikutsiura ini ndichitaura kuti mabasa enyu amunoita aya kubasa. Ndikaenda kubasa gogo, ndokubasa kwacho here ikoku kwawaenda kunotakura mutoro kudai? Eh? Mutoro kawa wauya nawo ka mwana uyu. Eh? Kutsvukuruka kudai kusviba kudai kuti bii kudai. Ndiri kunyanya ini mbuya. Aiwa katarisa kauone mwanangu zvawakaita kufesi. Unombotarisawo pafesi pakapa uchitarisawo pagirazi uchizviona. ah zvava hazvichaitika Hazvichaita izvi mwanangu iwe. vanga achitofirapo Eh? sekuti vamwe vangu vachitoti kuti ibenzi kuti chii Eh? asi ini ndangoshinga ndikati ah regai Tarisai muone fesi. Ndiye Mishi wandinoziva uyu mukadzi gadzi rakachena chena. Eh? Wadai kudai kusviba kuti bii kudai. Vanhu vari kunditarisa. Eh, vari kukutarisa kano kukuona hunhu hwaukauya uri pano nohunhu hwavauya nahwo. Imi bvai apo. varege kutarisazve Imi bvai apo. Ah, varege kukutarisa kuti waita sei mwana. varege kutarisazve Kunditarisirei. Ne? Ndaida kutsvagirai mari mbuya. Ah, waida kunditsvagira mari wauya nobasa kudai ndokutsvaga mari kwacho here iko? Ndaida kukuchengetai. Saka ipapa uchandichengeta here? Zvichaita kuti ini ndinda kutochengeta iwe iwe. Eh? Ha? Ibasa kai? Chengetai. Ibasa ka mwanangu rawauya naro ipapa. Apa icho chitirauzi chadai chitirauzi ichi. Ukauya pano Mishi uri mwanangu udosimba. Eh? Mbuya ndimi. Eh. Manje ona wapaona mabasa. Izvi izvi mbuya vanowanepi mari yekunamisa bhara rako? Handina ka kwandinowana mari mwanangu. Ndineiwana kupi kwandineiwana? Kana iro basa irori mari yokuti ndiendese kuchipatara kwacho ndineiwana kupi? Chiona waunzira gogo mabasa manje. Apa yonga uchiinda kubasa kwaunga uchiinda mari yacho hapana yauya. Asi chitarira uone kuti zvevarume hazvibhadhara ndozvona. Hazvishande ndikavatsiura vana ava. Vana havanzwa ava, honai vandiunzira basa pano. Ndinorigona here basa iri nhaimi vanhu vaMwari? He? Unorwadziwa. Unorwadziwa nei? Nyama yako ikukwasa. Ikuhwadza ka? Izvezvi waunzira gogo basa. Izvezvi zvikomba zvako hazvichakuchengeta. Zvikomba zvacho Ipapa zvese. chiri kupiko zvino kudai pasinge iwe iwe wamunhonga parodi. Aiwaniwa nani uyu? Ndiri kutonhorwa. He? Apa uri pazuva futi. Ndiri kutonhorwa. Iri zuva rese riri kupisa raita rishoma. Ndoda bhurangeti rangu. Riri kupi gumbeze? Yeah. Gumbeze iri mwanangu. Kutaura iri. Kana mvura ikanaya gumbeze igumbeze iri. Chiedza. Anditopindwa nechando. Ndifukidzewo. Fukidza sisi Chiedza. Kana newe Chiedza mwanangu igumbeze here iri? Igumbeze iri. Kana paakati ndiri kuenda kubasa. Anga asiri kubasa nga. Anga ari kupiko? Anga ari kupi kwanga ari mwana uyu adaiso? Eh? Ndibatsirei wasikana. Ya akanga achinetsa ne Kubasa. Kubasa kwacho iri kupiko mari mwanangu? Izvezvi ona ndiri kutoda mari yekuti bhara rangu randanda kutakura naro iri ndione kurinamisa. Ndo randinoshandisa pabasa rangu. Ndakubatsirawo asi kuti hapana futi vana gogo vari kuchema vachiti havana mari. Iwe wanga uchiitire zvezvikomba. Zvevarume muchiita zvevarume mari yacho iripi? Hapana. Information iyo maitswa neni hanzvadzi. Handi zviri kutaurwa ka nevanhu vaunogara navo vaigara navo munharaunda. Pandakutora iwewe handiti pari padhuze nepabhawa apa ndopanga uchinzi wanga uchishanda ka iwe. Saka aishanda kupinda mubhawa here? Aishanda kutengesa bhawa here? Ma vanga vari kutoita zviya zvekutogara vachitorana nevarume ndo mashandiro anenge anga achiita. Ndo basa. Woti ndiri kubasa gogo. Ndiri kuenda kubasa. Kubasa kokuenda kochaya mapoto here? Pandamutora inini papa pari padhuze nepabhawa saka kuti atoburitsiwa imomo zvekuti haachaiti pfambi dzirimo dzaanga achishanda nadzo ndo dzatomuburitsa dzichiti Kuona kuti hazvichaita. Regai tiburitse kunze. Vauyewo vano here pavatakure munhu aendese. Saka zvinobuda here mwanangu? Chipi chandichagona kuita newe? Aiwa tinorikapa maita basa hanzvadzi. Ini ndodii manje mari yangu ndakuda kumhanyawo kuti ndinonamisawo bhara rangu. Hanzvadzi waita hako nemoyo wako. Kurura hako bhutsu yandinadzo. Handipfeki izvi. Muri kuzviona ka? Vanhu vari kutiseka. Vari kukuseka nohunhu hwako mwanangu. Havangarege kukuseka. Apa iyo ibhutsu yokuti ungapase munhu akubatsira. Ibhutsu. Chibhutsu